Nikaenda nikitoka kasamuzika amayangu ya alvakari kutoke kukoso kufundisi machikiti na maji kusana mambo Yesu. Amen. Kana nileke book ya John 20 verse 24. John 20 verse 24. Nishalele kulo mnawege ndo mnawege sana ndiga tsikile mbereki kubereka uchimo zvakalika unada kuwa ukana wakafeto kuna amereke rafereke John 20:24 John chapter 20 verse 24. Shino Thomas waiti Didimo mumoa kumi na wawili wakanga asipopari pakuuya kwa Yesu zino wadzidzi wakati kwaari taona ishe iya akati kwaari kana ndikasaona mavanga epambo mumaoko ake nokuisa mwoyo wangu paiwane pambo nokuisa ruoko rwangu murutivi rwake handingatendi. Verse 26. Zvino mazuva masere akati apfuurazve vadzidzi vakanga vari mukati naTomasi anawo Jesu akauya mikono yakapfigwa akamira pakati pavo akati rugare kwamuri. Ipapo akati kuna Tomasi uye pano nomwoyo wako uone zvanza zvangu uye noruoko rwangu uise murutivi rwangu usawa usingatendi asi unotenda. Tomasi akapindura akati kwaari Ishe wangu na Mwari wangu. Jesu akati kwaari watenda nokuti wandiona. Ucharopafadzwa vanotenda kunyange vasina kuona. Father, we thank you for such a time to your way. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyandarika pano ndekuko vadzidzi angaparidza Jehovha ngeri nevamwe vadzidzi vamwe vake zvakaonekwa nevamwe iye anga asimu so vamwe ndobva vamushumira musati tioreka kushumira mushumiri ndikuda kwekuti unoanalyze une zvaakunoenda kutipa as a minister zviriyo neparidzira vanesangano zvakaoma paridzira vamwe vafundisi. So Thomas is one of the disciples mumwe vadzidzi but nguva yekuti vamwe vadzidzi vakanoonana naJesu anga asipo hazvina kumuita munhu asingatenda asina namata zvakakuita kuti anga asipo panguva iyoyo. So vamwe ndobva vafambisa bhaka kuti Ishe vangu katenzi tavaona iye ndobva aisa condition zvikanzi ina handitende kusvika ndaona mavanga kusvika ndabata nenge parutivi rwake. Zvaaparidzirwa nevamwe ndezvechokwadi Ishe vamuka but iye ane condition yaaisa yaati aiwa ini ndichatenda kana ndaona izvi nezvizvi. So Bible ndobva rati neimwe nguva vadzidzi vari mumba Tomasi waivawo pakati pavo. Jesu ndobva apinda mumba imomo. Jesu ndobva auya nevhangeri nechekuita naTomasi rakataurwa naTomasi achiti ndisvika ndabata ndaona mavanga uye ndabata parutivi. Jesu achingopinda mumba ndobva atanga kudhila naTomasi uye achidhila naye maringe zvaidiwa naTomasi zvokubata parutivi uye nekuona mavanga. Zvoreva kuti Tomasi baba ndobva aikambokasisa kunyurwa nekuziva kuti vadzidzi pavaiti Jesu amuka takamuona chaifamba kumuzivisa ndechichi chokuti iye ane zvaakataura nevadzidzi Jesu asipo but musi unouya Jesu mumba Jesu anotanga kutaura zvaidiwa naTomasi iye Jesu acho anga asipo but Jesu akauya kuzotaura izvozvo zvaitaurwa naTomasi which means Jesu anga akomboreta malevo yekuti asipo anenge arimo uchitaura zvaunotaura anenge achinzwa saka kuti anozoapira kuti umuone but pane paanoapira kuti kumuona. Nokuti Jesu anopinda mumba ndokubvunza vadzidzi kuti dzaiboti kudii pakutenda kwadzo dzinoda condition ipi. Kuda kuti Jesu akatopinda achitoziva kuti Tomasi akati
nezvakati. So zvoda kuti Thomas asati abata pamamba aJesu, iye ndaifanirwa kuziva kuti ndabata. Nokuti ndine zvandaitaura kukura asipo, but ndozvaakutaura izvozvo. So Thomas pachake ndiye akatanga kubatwa asati abata. Zvoda kuti Jesu avapo akuya kumadimensions anooneka, but nepamwe pacho aripo asikaoneki. So vadzidzi vaivamupa dhora rakakiwa Jesu ndokubva apinda. Dhora rakakiwa Jesu ndokubva apinda. Paakapinda ndokubva atichibata. Chinhu chinobatika hachigone kupinda pakakiwa. But Jesu wakapinda mumba makakiwa ndokubva atona Thomas chibata zvinobatika. Yeti zvinobatika hazviwanuke kana dhora rakavhara. Which means Jesu anokupa Thomas a picture kuti pane nguva yekuti ndinogona kutouya ndisingaoneke, ndozozvitendera kuoneka. Ndagova neumwe mutumbi unopinda pakavharwa, ndapinda pakavharwa ndochokuprizidira mutumbi waunoda iwewe, nokuti iwe hausi kuda taipi yemutumbi wandapinda nawo. Thomas akuda zvinobatika, but mumba mune vadzidzi hamupindi chinobatika. Kana dhora tokiwa chine mutumbi chinofanirwa kugogodza kuti chipinde. Jesu ndokubva apinda, kwete haana kupinda nemutumbi unobatika, but ndokubva aziva utera hwaThomas kuti ndikaramba ndiri mudimension yezvisingabatike mukuru ava tinovarasa vanobuda chechi manje. Saka ndakuda ndechekuti Thomas ndauya neimwe level, but iwe hope kwauri unoramba usingatende. Ndakukupa level yako yekuti uzondiwo my Lord my God, kureva kuti Mwari unonzwisa level remunhu. Unozwa kuti anosaka kuti Mwari achitaura, Mwari anotitaura neungota uzivi kuti anotaura sei. Why? Because palevel yako anotoapira. Kune vanhu vanoona madreams, vanoona zvinhu zvinotyisa, uziva kuti ndiMwari. But Mwari nokuti anokudawo iwewe, usati wamuremu iyoyo, anozvipresenta nekuti munhu unobatwa netaipi yako. I want to show you the other side of God. Kune mumwe rutivi, kune imwe side yaMwari. Nekuti ikatangomura tikuudza kuti pandakatakaunta neneiba zvakadai, unotya kuti wakomana umweni vanonamata kumana. Ndomaraleriwa anoona Mwari Mwari wachiita zvinhu. Yeti iwewe mulevel yako, Mwari wacho anotouya futi. Wotokuti imibitsa munhu akasiyana nevamwe nokuda zvinobatika matikaso, chingoti but ukadzoka kuna Mark 16, uchaona kuti pane mukadzi akauya kuguha, achida kutobatawo Jesu. Ndokubva anzi usandibata, nokuti handisati ndaenda kuna Baba. Jesu ari kuti kune mumwe usandibata, ndiye ari kuti kune mumwe ndimubata. YaThomas ndeyekubata, but kuna akauya kuguha achida Jesu. Ada kuti mumubudira akuti Rabhi, ndokubva anzi usandibata, nokuti handisati ndadzokera kuna Baba. But avaenga nati 8 days after, asati atombodzokera. But ndokubva asvika kune mumwe manje, ndokubva aziva kuti vakura tikaite kuti musandibata, iwo achida inobatika, muchechi amugariki. Saka nyangwe ndakamira mumwe, iwoyo munobatawo. But chinhu vhangeri rinotera kana wabata, raakuremekedza asina kubata. Zvati akaropafadzwa anotenda asina kuona. Yeti iwewe uri mutendi wabata zvawabata, uchitoona kuti Thomas aigona kuzopembera achiti ndino wani ndakabata. Vamwe vakayambirwa kubatiswa naThomas, denda rinotida rebedu repamusoro, singabatwi newamfana ichitobatiswa. Jesu ndokubva anohambula akati vakuru nyangwe mabata level renyu idiki. Level bene vanhu vari kurapiwa. So there are times that you put a speed bomb on the way. So you know what I want to do, but you never want to change. Come who said you will sit down to a cura. So you have reason for you to take it. We don't take the issue so it's simple. Can you move by to look at the salam? What I want to know, what happened in the British? What happened in the British? Lano Sinano was a Sabata George. I'm very much. Mwari time yakutsaka kuti yakura kana asakraiva mota anouya nekomba kana matambo
Bati ngachireka kudakira asina kubata. Pane nguva yekuti unema unoyekuwa ene vatokudakira, ene vatokunyaya kunga huna mate nokuti huna zvavainazvo. Gamba pameso emuleya vanotozvirwa titi kudai vakaita usewe. Job ndiye akapiwa task, Job 42 verse 10, yekundamatira vanhu vanga vasina kurwara, vanhu vanga vasina mhuri dzaparara, vasina makwai aenda. Bible wrote, after Job prayed for his friends, the Lord restored him. Job ane maronda akukwenya ndiye akashaswa nedego kunamatira Kaini zina maronda. Nokuti pamweya ine nhengi yakakura mukukwenya kwese ikoko. Zvokuti shamwari dzakafuta zvinamatira zvina zvizhinji, but shamwari dzaJob dzakanamatwa naJob ane maronda. Kune machirara usani maronda. Kogwenda asina maronda nega chivatira tsisi. Nega nematirwa nemudhara kukwenya. Niso ngataita Job waikwenya mukukwenya imomo. Denga rakarinyaya naye. Yekuti aitiratsitsi vasikukwenya. He prayed for his friends. Vanga vane mutano vane mhuri dzavo vakasimba ndovakadzikwa tsitsi. Neimwe nguva Mwari vakati kuna Elijah, ibva kuvapo enda kuZarefati nokuti ndarangarira shirika dziriko. Elijah ane chitumbu chemvura chabva. Ndiye ari kunzi iwe uchienda unonopasadza munhu ane zvishoma iwosisira. Dai shirika dzakabvunza kuti kuprofita kuti kwamabva kwakanaka ere kunowasha. Hayaibvuma kunamatira. Why? Because Elijah wake chitumbu chakashaoma. But ane chitumbu chakaoma ane assignment yekunokomborera vane zvishoma iye asisira. Denga pane panekudzira tsitsi munhu ane fulawa shoma nemafuta. Zvokuti vanotuma munhu asina mafuta acho. Ukatarisa pamahengi ekudenga, Jesu achitaura kuti hakuna akaberekwa nemukadzi akadarika Johani. He was the greatest among all prophets, John the Baptist. Yet ukatarisa John the Baptist haana record yemiracles, not even one. Haana wakanamatira wala hakuna chiremba chaakamutsa. Ukatarisa Elijah na Elisha vaita zvinotyisa. But Jesu nokubata hakuna kudarika Johani. Rengi inobva paipasina mamiracles. Rengi yaJohani inobva pakuti he is the only prophet. Asina kutaura kuti Jesu achauya, akataura kuti Jesu arapo. Vamwe vaiprofita kuuya kwake, uye akataura kuti aiwa neidzi. Ndiye akati iri ndiro gwayana iri rinobvisa zvivi zvenyika. Kuda kuti iwe so much grace yekuti haatauri zvichaitika, anotaura zviripo. He is the only prophet akaintrodusa vanhu kuti vazive kuti Mwari wamunonamata ndeuyu. Vamwe vaiprofita kuti Emmanuel uchaberekwa, mhandara ichava nemwana. Izvokubva ati mwana aitaurwa uverera. Saka Jesu nokubva ati anointrodusa vanhu kwandiri is the greatest. Mina ndaitwa ndino kuti munhu unogona kuporeswa kwakanaka, munhu anogona kuporeswa. But zvinoita kuporeswa usina kuponeswa. Nokuti Mwari une tsitsi idzodzo. Imagine mukadzi aikudaropa akabata hanzu Jesu nokubva aporeswa. Jesu nokubva abvunza kuti ndiani andibata. Iye munhu wacho anebatisa kusekora. Kuti Jesu anototi handikuziva but zvaita azvo kana asikumbokuziva. Kana Jesu achiti ndiani andibata, iye munhu wacho abata atopora. Zvino tinogona kuporeswa musingazivani. Tsitsi dzacho anadzo. So tiwanguva kufamba mazvinhu haisi garantii yekuti kuwirirana. Pamwe pacho ndimwari unongoshanda une tsitsi dzake samwana. Saka Tomasi kana wabata, rega kufamba nevhangeri rekubata. Uite mucho kuti mamwe matsango nemamwe namatiku nemamwe magiya unozwa 6 ways how to make it. Yet you know that it was 6 ways, it was all about grace. Zvingo Tomasi zvawakaita kuti ubate, hapana. Jesu akangoti apinda seane mutumbi wemweya, ndobva zati akatsanurira zvinobatika chibata. But mungwarira Tomasi, hoko iwe Tomi,
kana driver anokudza mamwe matsanya ekutanga kuonza. Thomas anodza the main steps to make it. Ndiye chakamuchita ipapo. It's the grace of God. Mafomula awanda kudarika kuti Mwamuna ane nyasha. Ikiri wali nature yemunhu yekutenda kuti pane zvaunofanirwa kuita zvakakuoneka nenda kunzwisise kuti wenyasha inai moshandirwa so. Waiti panoshandirwa une makore usingashandi. Anoshandira wacho akakuti enda kumba obata musoro kuti sivyo cho. Unzwa sekuti asirias asakatanga. Kusvika kutongedzera kusha kunongedzera so. What's the Tura ubudze bishop cyangwa nashimo shabaka wezere ya. Sema mukita kunanza ngo kwa kwa. Iya mina akati ni side kuti ndesha. Shiro ya. Thomas Moni wanyasha. Aisinya kuti is a believing man. Chinotonzwa is a doubting Thomas. But doubt even una Thomas, but kule Shabbat. Sasa tunaendelea bana to build your faith, this faith, so you can handle it. You want to doubting Thomas. So na wako palita, this human effort. Uko tasimu hata sio utela wangu akaniwani ya nyasha. Sasa na kupita kwa mabanya kwa chini na matawani. But the one that opens supermarket formula zilani. Lasina kana formula wanya makaita. Wakambo zinawalinda kwa nini nyasha. Sisi batike mupeni. Wako ndakuwa ni nyasha mchato ndio, ndakuwa ni nyasha stand ndio ibaka, ndakuwa ni nyasha wote kali driver. Ya driver babamu ya service. Unaona another many steps to attract the blessing. Tomi jakika na bata. Sasa familia Yesu ndio anaomba sana. Wanutenda sina kuona na kubata. Ndio tunakuka na mambo mpaliza. Yekubata ya hidayike kusabata. Sasa moto zikana Mungu tawananyasha za maiti. Haleluya. Amen. Ai mwana tuwananyasha. Na kuchukua shimo shako na kutitendela utitibate. Kwete na kutitaka bwana tunaona masifeti nokona. All about his grace. Mungu ana title inosikana na wajiji bitano doubting Thomas. Ingutshwa badakafunda nayo ukuthi formula kana ino answer ite correct. Ukuthi formula inosiba you must have faith for things to happen. Because without faith you can't please God. That's true. There is another level where God can please you. I'll say one of you also the other matter. Mwarashi bitira. Ungapamia usipata kupata macho na si. Unafanya kubla bacha na unataka mwarashi mjuma. Sasa na mbele kumano. I'll give you my piece of testimony for them in the party. Inipata kacha na kujuma unedenga. Sasa ni moment. Wanda yeye wote wanaokuchata kuna kuna shakacha which is true. Bali pamoja pacho nyasha zikamwita so chakaita mtana zangu ninasema na utapanda kachata. Wakati wamuomba mapepa wakazi mchato isa unakutimba sisi sote kwa tuchamba ngati mfunge anakupanda kuchata. Kuni muna akadeni wadamwa from UK. Akadeni nipata kwa Facebook. Alikuwa tunaona mchakaza katamona nini? Unamkati una mchata wangu. Shukrani sio. Usabu itende kwa no potential kuvatsira. Usanyendo tamplani na hapana ipo. Usashitembinga kwa wana noko na kuvatsira unoto zamekana. Kana shakoma shakatooma kwa mwiko. Kitu ndio as
fake it until you make it. Unakuara. Hapana. So now those are like no this is your proof of today. Student view. Journal we saw student. You have to know that as already I went to say them trouble. Check out the very little Mari, Catherine Mari, media Mari, Pagano Pagano Pagano. That's family that has the same shop now. Because I didn't by 9 o'clock, 4 o'clock, was Mariaca, 2 hours. 2 hours time, by somebody else, yes, about it. A total strain, as I can. Maria Jesse, when you for that, you must have a cat. Well, now to talk to cities on the phone to preach out. Because I will not to the what happened to Juma. So if you are not to the last minute, but I never to muscle panic. How can you move on at you? Shadow to Chicago. When I got to fly from London, I go back to the shot. Look at the one, look at the way. I did 4 million look about it. You don't get that. So I'm not going to do you don't know Thomas and ask us what you want to chat to go through. So Thomas cannot do it. Cannot let him make. You want to have another no. I don't say that when you're so finished around but one thing I know, grace surpasses everything. If you move around the water, or success, couldn't have done what I would tell us no watches of our so that we see our leaders at Thomas. Could you have made a water in my life? Why could you put it at the water in America? That's not a handkerchief. I was in the lady wedding, marriage. I don't know if a picture of grace. You would have wanted to go on very good, but I got in that day. Some of our people don't say no, it's a what's what I'm going to it's a no wonder. To prove it, tell me how to make the right and no one is a favor. This is what you will not so almost from beauty. How about yourself, my sister? Beauty is about people. It's grace. Wabuda kuzekwa shiba so kune team ine beauty. Yakanyimwa mukana wezimba. Ilikumira kuputsa dzevamwe inenge yakamira muroto. Saka kuti amene akaita searista bwanto dawo wakanaka kushandisa. Pakatsvakwa musikana wekudziisa mambo. David akura apegura asati nokudziya. Pakatsvakwa akanaka kwete kuroorwa wokungodziisa mambo. Mimi ndinoda kushandisa vanhu vanotosarudza futi. Wanda beauty. Kuzvifeve kuti ndiwo chifeve chakanaka. Kwete chekuora chifeve chakanaka chete. So beauty is guaranteed zvakanaka zvinouya kwauri. Nokuti kuri kwauri chakutirwa kushandiswa nokuti wakakonaka. So Thomas kana matenderwa kubata. Manje nokuti muchafamba nevhangeri risaenda. Usazondinyembera kuti varume I was praying varume vaitiona Jesu ndandiri fasting. Ndichiti Mwari manifest yourself in my life. I want to see you, Lord. I want to touch you. Tomusanye. Kana. Unosema anga tomuriswa kwa kuzikanwa is one of the disciples. Rupareni marati. After 8 days, the disciples were in the house and Thomas was with them. Zaifanwa kuti after 8 days, ladzidzi vangava inumba. Paripa kuti na Thomas aivawo. Brother wangu kuti Thomas nevadzidzi hausisiri part of the team. Vadzidzi vaivawo uye na Thomas. Ko hasi mudzidzi aimbova paakakonana life let doubt is not part of the team. But asiri part of the team, denga rakamukwanisa. So this is the other side of God.
yekuti Mwari vanoita zvinhu kuti ndimwari. But kana vaita zvinhu kuti ndimwari, tinoona kupa credit. Saka kuna Genesis, Mwari vakasika nyika, vakapedzisira kusika munhu, vakatanga nezvinhu. Then vasisi nokuvasika munhu. Sei vanopedzisira nemunhu, iwo vachida munhu. Vanoziva kuti munhu anotaurisa ndikatanga naye. Anozonekera Mwari kuti munoona mune gomwe. Tisakatanga kuti ishakadabisa rodha. Saka tine vanhu vanotora credit kuti so Mwari unoziva kuti munhu anotaurisa ndapedza. Ndikangotanga ndiri munhu vachanobigwa masitei vanhu pamakomo waya. Aone nemakomo vasina kusikwa nevanhu ane masitei vanhu. Vuka goma remusha kwenyu. Zita remagomo harisina vake mwiri. Kuda zvinhu vanhu. Kuda credit. So Thomas was in the house. Chaagona chekutanga nyangwe aine doubt asikutenda zvekutaura vamwe haada kubuda mutivhiro pavanoungana aijeka. Now blessing number 1 is to be in the right congregation. Bhururi zvinokosha kuwanikwa uri muchechi. Chakanakira kunamata mwoyo wako. Chakanakira kuva munhu anditsike ndochawakaipira. Mwari unotodamata Genesis 18 akasiyana ngarakaenda kubaba kanopindirwa vanhu Mwari anoshanda kubva kuvanhu number 2 anodya kubva kuvanhu Mwari. Ukaverenga noti the 3 angels dzakauya patemberi aAbhurahama mamwe, one of them was God himself. Mwari anetsike mubvakasha iwe haufambi. Zvino zvakanakira tsiri kuva kunhu ndokutoipa kutanga. Thomas was part of the team. Kune imwe shenza inouya kwete kuti wanabata zvinhu zvaunogona tinga. Saka toona kuti even so the negative inoitika nekuda kwetimu raunoswera navo. Vanotaura shona vanoti kudziya moto wembavha. Hausi mbavha, vadziya moto wembavha. Pane nyaya dzaunotaurirwa iwe usina kuparticipate. Why? Because you are part of the team. So kuva nemoyo wokupota kuti vamuchechi chiungana nevamwe zvine zvazvinodenda kuti Mwari vagone kuendesa zvimenyasha mauri. So varume vana Thomas vakamuparidzira mwoyo wavo haana kusvikamushira. But Jesu paakapinda anoita sekuti ari kugamushira munhu asi kugamushira zvotaurwa nevamwe vana Thomas. In other words, dzimwe nguva vanhu vaigona kufunga kuisa Thomas paspecial. I'm still going to say super special, but we're not going to be standing and talk on the one. You know, one of the shout, oh, to me, Peter, but to that foolish are serious. But Peter, one of our kangaroo, he got 3 chiram. Someone is a Peter got 3 chiram. Thomas over Danta Shatawa. Timothy Nina Zara. Jesu achibatwa muGetsemani, Peter unobvisa bhemba rake mubashi. Kurati kutenda kuri kumba defense iripo futi. Hadi kujairirwa ndi apostle but hadi kujairirwa ndi vanocheka munhu. Bagara haina rodere kubvisa nzeve. Calling yake ndeye kuparidzira vanhu vanonzwa nenzeve. But bagara yake ndeye kucheka panosvikira calling yake. Unozvirwisa. Church knew me very well. Thomas was in the house. Just look up here. Pakakiwa papindike mutumbi mubatika. Kurati Jesu akashandisa mitumbi miviri. Usingabatike unokwana pakakiwa. Amo ndobva anzwisa utera hweumwe munhu arimo waanoda kubatsira. Vanhu vaigona kuva honest, vaigona kuda pachena kuti hama dzangu munofunga ndiri serious pakunamata nekudini. Secret irimo Mwari unenyasha neni. Nokuti pane pandinoremerwa pandinonzwa kuti apa zvichaita but handigone kuzvikukudzai. Vana vadiki vanofunga kuti vanhu vakuru havacheme, saka vachichemera kuvanhu vakuru. Kana kudetsera vanoya ichichema mutsoka dzako dzinarohwa hazoto nenguva yaunochema uyo usabata. But tine art as leaders haticheme pamberi pevanhu. Why? Because mwana akachema iwo wakachemawo amba atozvati finish. Hakuna kwatichaenda. Ana baba vane kukona kwavanonochemera. Kune zvinorema zvanoti Mwari tiwanire unyasha.
So graces nyasha dziripo. But kana makati kwawo udayo pachena vamurazive nyasha dzina Mwari. So Thomas, number one blessing, was part of the team. Haasi kutenda zvataura vamwe, but team yake haisi. So after 8 days, just ndobva apia muBible. Thomas bata, ndobva abata. Akatozvurira kuti, my Lord, my God. Abvuma kuti ndiishe, but chamubvumisa kubata. Saka unogona kufamba nevhangeri rekubata. Teaching how to touch it, how to handle it. 5 steps how to touch it. 8 steps how to make it. Zvekuti ana Maria vakanzwisa ndibata nokuti akomana. Anatomi vanamata koma. Ndo vakabatiswa isatina. So Jesu waizviziva. Ndobvati izvi hazvipere zvakadai zvinocreata chaos muchechi. Nokuti vanenge vakachibata vanenge vakuchinyira vamwe vasina kubata. Saka Thomas chinzwa akatonopavadzwa manje. Ndiye manje anotenda asina kuona. Kuna kuti paunoda kuzvitutumadza ziva kuti renti yako idiki zvaitirwawo nokuti rudiki. Pane zvinoitirwa vana nokuti vana kwete nokuti vari kunyanyodiwa, but vanonzwisiwa kuti vakasaitirwa izvi havasati vakura havagone kutenda kana kufamba nesu pachinochi. So pamwe pacho unozobvunza pamwe ndanamata sei ndikuitwa favor yakakura. Denga rinokunzwisa kuti uri mudiki. Zvikaitika iwewe kwauri nezviitika kune vamwe zvikaitika the same, unogona kuora mumba. Unoziva kuti kune vanhu vanozviuraya nesituation yakapindana nemumwe akaramba akamira akasimba. Nokuti hatina kufanana. Imwe situation yaunoramba kuti ndobva pano, Ruth atoudzwa, nayo matotaura. Adigone kuberekera murume anokurorai, opakati mama apa amuvhare munhu maparidza genuine message mapera basa. Indakwete. Mumwe ndobva ati pamurikuenda ndokwatikuenda. Ivhangeri raseparata mudiki nemukuru. Chii chakakura chiri muna Ruth chaita kuti atevere pasisina potential. Ataura izvi rekuti Mwari wenyu, kureva kuti kana ability yemunhu yakundikana, Mwari wenyu hakundikana. Imi hamugone kundiberekera anondiroora, but Mwari wenyu une nyasha. Saka hatisi kuteerera mumuchete, ndiri kuteerera the ability of God. Chii chaigone kundiitira chandiri kuda, but sei ndiri muno, Mwari anonamatwa pano, haangakundikana. Ndozvakapa murume 38 years paBethsaida. Achinzwa matestimony evamwe ndovakamuchengeta. Kuti zvangu asati zvaita, but nditataura mwewa kukure pano panoitika zvikomana. Kwandiri hapana chati chaitika, but chinoita ndiregere kubva pano pari kuponda vanhu pano. He remained there. Haana kuzobva nekuti akazowira mumvura. Jesu waitoziva utera hwomurume wekuti anoramba akarara pameti vamwe nzvimbo yaida competition. Atanga kupinda anopora, kwete ane problem hombe. Weflu anoenda wekenza achisara atanga kupinda. So tsana vakava nemeti pekurarira. Saka pasina kuroyiwa painga siri dhimoni kungorarawo nzvimbo isingade kurara. Amusati mamuzi vaBhaibheri pane parinoparidza kwete prayer kana fasting, parinoti ngwarai. Hamusati kune vhesi yekuti ongwara kwete yekunamata kungwara chete. Ngwarai senyoka mudzikame senjiva. Mune vhesi yekungwara, kuroti kupusa chete kune problem. Kwete saka ndikodhibha so unowai. Ukatongoona zvanyorwa mati zvine nyaya izvi. Pane paunoona kuti ndimwe yechina yekundirwisa, ngamba nhoo wako usina kuita sei? Aungongwarausa. Pane paunoitiswa zvinhu zvausingafanirwa kuita, nekuda kwokuti hauna kungoita sei? Kungongwarausa. So Thomas, doubting Thomas, ndo maziro atinomuita. But kune nyasha dzaakaitirwa mudhauti yake. So kana une zvawakaitirwa, zvaunoziva kuti it's not about my faith, my prayer life or fasting, but Mwari vakazviita, unonyararei kuudza vanhu kumwe kugona kwaMwari. Nokuti hama dzangu zvidadii kana ukanoita zvakadii. Ramba wakamira pana Mwari nokuti Mwari utera hwako anounzwisisa. Thomas anodhauta, but anova ari part of the team. Saka kana anozoparidza anofanira kuudza vanhu kuti
kuti kana ukasatenda zvavari kutaura bhati nekuda kwokuti vari kutaura pamusoro paMwari ramba uripo. Why? Nekuti Mwari ane zvaanokuitira nokuti uri panzvimbo. Jesu haana kutsvaga Tomasi raverengwa mazhinji. Jesu akauya kumba mai vane vadzidzi vake vaina Tomasi. But he was not looking for Thomas. He was looking for his disciples. Fortunately, Thomas was there. Jesu haana kuti kana asikatendemerani mutsvagayo kuti mhangu aida shota unoshota. Iwewe chiwanikwa panzvimbo. Kuti akakuwana panzvimbo ane nyasha dzaanokuitira. Wakazvideredza amborambira mumwe kuti usandibata tisandaenda kuna baba. Akaenda kuna Tomasi akati iwe bata. Ingobata. Zvine lesser blessing but for the sake yekuprotecta iwewe. Maoko ndiwaya. Parutivi ndipapa. Zvanzi wakabata akati my Lord, my God. There is another level of blessing inoitwa naMwari. Not because you are so powerful. You are a great man or a woman of God. It's all about His grace. Nyasha tinenge tadzisa useni. Tane maformula akawanda. 4 ways to make it. 6 ways to make it. But it's for a price tag. Inazoona kuti apambikana. Gamba Mwari nyasha dzachanadzo. Dzekuti mukusa muutera hwako nemusagona kwako. Is ready to lift you up. Hakusi uchiwo kune rudo une nyasha Mwari. Ini paakandidana isine kuti ndainamata nhasi ndanamata. Ndarwara ndine TB 2006 ndaenda kudokosha ndichirwara. I had a dream. In the dream mama ndakanzwa a voice. Wewe ndakanzwa izwa? Ndakanzwa izwi. Ndakalindwa. So Kera, go back to the city and preach. Kuna 4 ways to hear God, 5 ways to hear God. Mwari wakandiconvince rega kuti ndiwo akutaura. Why? Because pauterawa Mwari vanodownloada kusvika palevel yekuti unovanzwa. Yeah. Havasi komuniketi sezvaunofunga. Aiwa no imagination yatakapiwa. That's why rimwe dzenji padza parenge kwakudzana. Unanibvunza zvakatanga sei tapinda Mwari vakataura nei? Mwari vakati Mwari unovaziva. Why? Because unane picture yamwari kuti hatauri munhu wese wese. Mwari vatari powerful asiya zvokutari kuti Mwari taura nemunhu wese wese. Wada mabishop magenerals. Saka pamomira mandikati Mwari kuti watanga. Unoziva Mwari. Ini kana chitaura nemwana wokudiki sinoti ati disata tinomuti otata kuzvidownloada kuti ndiende mulanguage yangu understanding kwete kuti handizivi kuti isata ndoriziva ukwanenda kuti tata ndoda kubatsira ini chandinongoziva kuti project yacho haichinje isadza chete but anorovera kutata iko andokuita netata tega ndichitongoziva kuti isadza kuzvideredza kuuya mulevel yake yekutanzwa. Nyasha yekazhinji Mwari achitaura newe. Chinoita usafungidzira kuti ndiye wakaudza type yeumwe Mwari asingaite zvitaura type yako. Saka even calling yawira kuti daughter. Why? Because Mwari paakadana Moses bedzi rakapfuta. Paakadana Aaron hapana saini. Kungodaro zvekuti dai Aaron Moses aidamuombesa. Rekuti mukoma muti une calling ndakabvira. Tipe evidence rakapfuta ere muwashi. Pane chakambofuta sindakaonzwa izvi. Ukadani baba pane zvofanirwa kuitika zvinotyisa. Ini ndakazodiscover kuti shuwa Mwari anidana nezvimwe zvanga zvaakuitika ndichishumira. Pane mumwe mwese ndinonzwira ndiye. But anondidana sei? Bible school andakuenda anondidana sei? Hakuna chechi yandinopinda. Mazvaenda inobva nekubhawa. When I started preaching, vanhu vaichaita kuti vamwe vati ndinopenga. Vaindibvunza kuti unopinda chechi. Noti Mwari wangu kuti ndiparidza. Unopinda chechi yakutuma. Bosi tine vanhu vanobvunza kuti Mwari anopinda chechi. Kusvika ndazvaverenga Mwari wacho anopinda inini. Zvanzi miviri yenyu itemberi yaJehovha. Mwari anopinda vanhu. Saka unonzwa kuti Mwari anopinda chechi. Iwo zvaikunoita chechi Mwari asimo. Hazvina kuita chechi Mwari wacho asimo zvinotoita. Vanhu vakapinda muguva raJesu vachida
asimo. But in my top of Jesus. No, you don't go around this one. But you put up in the life, you put up in the mind, you put up in it. So, you want to be the man, but I also would have not so. When you want to be about to do the last season, you are changing every time you know every month. When you see everybody going in, so you say, you over. Rongeka, wanabipa, sakai kwa muronge. Thomas, ya waiting wa warabiwa. But as not warabiwa, wana mata. So tuna class in church, class yaani. Tuna shukwata. Tuna matasi kupita, tuna shukwata mfundisi. Why do not want to tobi wakapata shukwata, tuna upata. Wanupaka tasina upaka. Wanamuda mzimba tasina muda. Wanatoka simuka wa serious. Gama ye mulitwela, uli chano tozio, na uli Thomas wa imwa uli mumba. Akarabi wakupata, anakuchamba, ndiya akaenda kumchamba Kristo. Ndiya akaenda kukua. Kuna uke anishukuwa ni moyo, ndaike na Thomas. So you will satisfy is only by His grace. I see yeah. Grace the only nyasha the white you. Hallelujah. Now the way to find footing, don't be comfortable. You shall come back. What's the number? You can't even snatch you today. But we better attack. Yeah, we need to balance this thing. But we are celebrating all the wash. There was one thing, back in the right, which is agitated the miracles. But I want to quite a minana. It's all one agitated minana. But it's all one which you are complete. Minana, you find what to tell you. Yeah. Signs and wonders will follow you. That you shall also come signs and wonders. You don't wonder. So far, the most of the things that are in the past, the shams of the Japan. But minana yanga size kuna matakuna minana titele minana chua titele bali satele wanayo ikese mfuti ndipo yangu shaika futi sei mpaka tibe. Let's do justice to the scripture. Yes. What's a samba hata wana mtistana zitukupeni yenda mtata kwa understand ndipo mpaka into the attack. Yeah. This is something that you have. Don't you know that? One thing I know about God, Morimudo, can I feel an old venga? I don't know assurance, show where for the motor to the new. One from it assurance, which you bring up at Darari. When you bring up tonight, only she went to Tarimo. Okazi kana kwa mimi. Urumacha zote zimenya uwazi waenda kushikana ndizo kwa manza kwa. Anonyemwerera. Awu zote zimenya uwazi unaweza sema wao unaweza kuimba. Tafadhali uwazi wa fair. Junior hapa tusi. Ani chapter pain kutiki gain. But I don't understand the time. Yeah. But as my uwazi wani ndugu basi na no ukanyemwerera. Urumuro. Kuna kita kuleta kutai hapa bana tumia akabana fushi wa muna maana hiyo chaka mshonga kwenye kufanya maswala bwana bana maswala bwana tanfu sabuni mataki ataka laksa hii taarifa wanaonyesha hizo kana mbele kanzi mwanani msika kuna mbele dalili support unity wanachukulia mateka sana mtikutiza ajenda aneleze kuna ngayuta zawafu baba mateka sana kutika ya Afrika wazati hivi mwalimu kutsama kwao wachika mu chituko mkura Genesis chapter 3 wakati kuna Adam you eat out of sweat uchaja chezia kule mtausuzo muziane zana guarantee ya kujina iliko kuchandela means but kuchaja that never means when kaiona mfano wa kuja so ndika ikera kuja
yaine vhesi. Vhesi yacho inoti uchamera minzwa baba uchaita sei? Uchabuda ziyazi uchaita sei? Saka unoda kuziya nekusatya imwe vhesi. Yadakoda kubvunza Mwari kuti Mwari vakainyora futi here yekuziya nenzara. Munhu akatukwa pati kutukwa kwake kune taine ndikuti kuti Mwari vachinaye. Mukadzi ucharwadzwa neimba pakupona, kune ucharwadzwa nekusapona. Ucharwadzwa neimba, uchatoita mimba mukurwadzako, ende uchitopona futi. Pain inenge iripo, but mwana achita sei? Achibatika. Ukaona zvaenda the wrong side of scripture, don't relax. Amen. Kumzika reshe. Amen. So Jesu akapia mumba, Thomas akabatiswa. Mahanga akaratidzwa parutivi rwejidhara, akatenda, akawira pasi akati, my Lord, my God. Handiziva ndinokushumira kuti you can relate with Thomas. Kuti wewe wazva kubva pakungwara, pakurongeka, pakuziva Mwari ndo akazvideredza uya mulevel yemaconditions ako. Ukatozoona kuti Mwari vaita zvinhu zvawanga usingatarisiri. Zvokuti ndiwo waifanira kutomira uchipupura kuti hama dzangu Mwari vakanaka, Mwari vane nyasha. Kwete kuti uomesere hama dzako kuti dry fasting enda navo 3 days 3 nights. Ndoni mari zavo sana. Ufunge kune vakaita dry yo vasina mari zavo sina. Besides the effort yawakaisa, respect the grace of God. Pane nguva yekuti Mwari unotaura kuvanhu vake nomushumiri wake kuzotaura. Zvekuti wega wagara akasakwa vachiti baba ini marowa, wega unozvizwa kuti asi Mwari vangu. Unofanirwa kuzvinzwa kuti iye ndiye ataura kuvanhu vake andezvandataura. Vanhu vanogona kusaona Mwari mulevo yaunoona iwewe, but unogona kutoona kuti mudhara akataura kuchechi yako. Anozvati vhangeri patinoparidza handiparidzike wewe chete. Ndinoparidzirwawo nemi wacho anoparidza. Shoko raMwari rinoti it's like a double-edged sword. Unocheka ikoko nekuno. Ukaona ichicheka ikoko dhinda rinonga. Iye akatipa rinogadzisa nemushumiri futi. Richingova ikoko kuno kunoitondika. Ndapedza kuona ndinobva kuti asi iye futi ndirimo. Vakeni wanyasha. That's why the still madzimai amafundisa vanhu vari strong. Time yakashinga isika panapa. Baba vanowana message yekuti amai vanozonzwa kuti ndimo yachizwa zvakutaura uyu. Munobva mumavamotedzana but vanenge vachisimuka vachiti ipapo munhu wacho. Vatenga zvamudaitsana vakona. Vatinge rushinga. Unotambira kubasa kwajesu. Mukavaisa makona vanokudza kuti amadzangu. Mukuda vatiremo. So kune zvinoitwa naMwari because of his grace. Uchanosara yekutambira ikwano. Kana wada kuita musoro, mari yacho ndoisina musoro. Iwo musoro unawo but kutambira isina musoro. Tsaona kuti uite musoro pamari isina musoro. Zvakaoma. Saka muriyaita pasei, zvirikufamba sei. Saka kurongeka zviramba kuti vakarongeka. But pane kumwe kurongeka kusingashande nekuti iyo yacho vanotambira hairongeki. Saka chakuchengetera mhuri yako, chakuita zvinhu zvako zvifambe mumwoyo uno, waifanira kuti asi my Lord, my God. Hauna unoudza unoti my Lord, my God. Wamakasikana unozvifambisa sei? Woti denda rine nyasha musunge. Usaedza kuti pamafomula nekungwara kwako. Kanyika chakaomasoga zvinotoda chikungwavha-ngwavha. Akangwavhike apa. Parati Jesu pakaipa. Unongavomera mupipa. Zvakakakukiya-kiya, urikutokiwa-kiwa ndiwe. Uda pachena kuti asi Mwari vane nyasha. Amene Thomas andikutaura naye. Kune vasina kubata zvawakabata izvo. Kune vasina kubata zvawakabata. Vaitoma neshinu, vakamukira muguva raJesu kuseni. Kune vanomukira mumakomo vachichema vachinamata, vasina kubata zvawakabata. Zvekuti kana wakutaura nawo, unenge uchizvideredza, usadare. Usaende
ndinotsaya hapo mina zvakaita ndakaona Mwari vaita zvinhu ndakazoona nyasha dzavo apana zvandakatsaya kuita ndinokuta 2006 I was about to die in a TB. I was about to come over to generate to do my but I don't have a TB, so I let you to tell me something outside the someone. We want to be found. What do I mean? Who was so what they generate when we come? What would I have just looked at? Hey, you are saying the chamber. I don't know this morning. Ili naifanya chimo. Na nenda bore sio kwa TB. 40 tablets a day. Mabili wa aida chikafu. But chikafu cha nene ni wana kwa mabili wa 14. Makubaga shamba kwa sio chifamba ni chimo. Da kumusha unaona unachuta kwa leo. Ushiri nani? Yes. Njamo shiketa wesa unaona ndawira nini. Ndakagara kumusha kuti babongo ngati pfuta para unaita pamushikana wani fesa anofona kana kuya. Ngatai wada achatambika neshuka one situation. Then we see one over to go back to the city. I will you go and preach. Just like that. Apana mtaka kusuka hivi kusuka mata kusuka ndio ndio tushandiwa. Mungu kwa maana mtu wewe ndio utakoma. Timu ndio alishai growing. Especially about eda asadari mfuata aone. Asaona wale wenyewe mkwenga. Ni unyesho chekwenga watatu hapana asante kuyengo. I heard the voice and I came back. Ndichikozoka ndakadzokera kumba kwadzo ndichikozoka mangwana atokusema. Mwari vanonga zvinhu zvavo. Vanhu vaitumwa nema-NGO vekuNazareth vaitumwa vanhu nemabible location vamwe muziva vaifamba mudzimba vachibvunza urwere papa vanarwara akazoti adzimai vachaira panze kusei ndokubva vasvikirwa nemunhu ane bhaiki saka kufamba tine TB maconditions vanhu havada kuradzwa nokuno manorwara anosweta usiku arikudai kudai zvinanzi alright vaifamba nemacontainers aise makara wautengese kunene handina kuenda kuchipatara chakanditsvaka akaenda after 2 days ndikaenda torwa watesta positive TB uya utoenda pa treatment life ikatanga kuchika ikatanga kupona life ikachicha ndakazopedzera kumwa tablets ekupedzisira nda evangelist vanhu vakutozwa kuti ndomupano paridza parengi kadhi rekuchipatara riri pahomwe apa shoko riri pamuromo ndosaka vanoendesana unopenga vanorwara vaiwadzoona kadhi kwete nyasha kana Mwari adashana. So Mwari wanamfikisa that time was out with a radio flying all over the world. Some just mentally zvakafamba sei. Andina mamwe mazwedzi. Ndakajumwa hono. Ndakamutofa mugarakatayo muchovha rova. So it's all about His grace. Pane nguva yekutaura zvakawanda kunze kuti my Lord, my God. Hama zangu warungana matokune nyasha zinogara nemusingaperi. Kana afunga zvake mukurangarira afunga ake nyasha muupenyu hwako une zvinhu zvausingatsvake. Nyasha dzikamuinga unotogwa nezvakanaka zvokuti vamwe vanoshanda kuti wakazvifambisa sei. Gamba une mafambiro akaita iye ndiye akafamba akasiya denga rake akayamuzobvira. Mwari achiripo ane nyasha dzakadai. Wagara kutotsaniswa kubenere zvinhu hauna chikafu. Kutsanya unozvare kutsanya kumira kudya. Kwete kukontinya musaga wakaubika. Kutomira wagara uchitodya. Kutsanya kusiya chikafu. Kwete kushaya chikafu. Handisiye subject inenge inoboya. Kuna zvinotenge zviripo. Osarudza kuti handisi kurova. Kwete kuti zvishoma wako budget yako dzinozokurova nenyika wani. Haisi fasting planning. Zvinotorerwa zviripo. Kwete kuzviplana kupika kurova kwani mane ndako. Otisanga kutsanyawo. There is grace. Nyasha dziripo. Handizive Thomas andataura naye manera anasi.
Please use one chokwadi. Tumufunge. Marriage ya mbili. Uruma ule yule mtani na itano kidogo. Takati bingine turamba ndiye azomushira. Agero chaka mutuma mushiri. Nanda turamba. Uramba ubarisha. Mwali ova maniki tsina ukali. Tino mumene chumwa kuri mwana nyo mwota nanda mura. Abone sana mabashira na muzika kwa chitoka sera. Kuti zvinoita simuke kwayo chetaira mbiri kune mhepo. Unoti president anobvira kuhoko mane. Vakatoenda kuchiona vakatitamboni vakukura vakatibosa. Kune vasikana vaitoramba ngozi vakasi president mazuva chakambonoshoko. Imagine vari kuya vava kutokudza nhasi. Tiri kuona president ndakajamuka mupopote kuti ndamune mhepo iyi. Taking state of situation. But mumazuva acho hazvina kuoneka kuti zvinofamba sekudaro. Vagora munoti Mwari unoita zvinokosha kumudziyo wefu. Ufunge munhu anokosha kusvika palevel yekuti Mwari vanovanza zvinhu zvaunozodemba kuti inde hausina kuzviona. Hautenderwe kuzviona. Zvikaonekwa nevazhinji mungamhanya. Kune vanhu vanozoti hakuna yakanyumwa sei. Paya papadai chakanyumwa sei. Kune nyasha dzinokuonesa rugare panoita sekuti hapana rugare. Thomas feva yaaitirwa vamwe vadzidzi vanogona kutoshamisika kuti Ishe musamudaro is a doubting Thomas. Tine vanhu vatakatomaka kuti uyo anovanena, uyo haana chamuziva, uyo asisira, uyo haana mata. Wozogona Mwari atosvika. Zvokurumbisira makuta kuti matina kuita kurautsira je inenge yapita nesi. Wakapomorerwa unosika kuti haana mane serious kupedzera kupaidza munhu kuti mamadhira memuchita denga rinoona. My Lord, my God. Chiko Thomas, he was humble to the level yekuti akati asumwari. Inda munetsitsidze kuti neniwo ndinonzi doubting Thomas. Manditendera kubata condition yangu kwezi ya Mwari. Condition ya Jesu ndeyekuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. Condition ya Thomas ndeyekuti handitende kusvika ndabata. Mwari kwakuzvideredza kuya mulevel yecondition yemunhu. So that's the other side of God. Pane paanozviita muremu yeumwari wake. Pane paanozvideredza kuya muremu yako kuti zvakuzviitike. Dai Mwari aiopareta mudimension yeumwari chete usingasvike nelevel yako hakuna kwawaenda. Vachakaita kuti zvako zviendeko mberi wako usvike paurapa ndiye akafunga nezvako akazvideredza. He is so humble to that level yekuti agone kutaura newe. Mwari aigona kusarudza mwana unoparidza ini ndine TB kusvika kuti kafa hazvina nebasa rese aitsvaga mumwe munhu. Unoti kubva usiku kwakusina vanhu vanga variko vane shungu vane ready kuparidza vatograduate vapedza wanokuya kutokusha vakutitsanurira munonova nevamwe. Wanza waona kunza vanhu 6 feet to make it tsamudzika mai pakafa munhu. Udzai vanhu there is God in heaven full of grace. Nyasha dziripo bro wangu. Don't lose that. Continue to be part of the congregation. Ndo yakavakiya Thomas. Haasi kutenda zvataura vamwe. But nokuti vari kutaura pamusoro paJesu akangoti mutimu yandi ndoramba ndirimo. Mumwe musi ari part of the team. Jesus appeared. Zvimwe zvinouya nekuda kwokuti unoswera nani unotamba naye. Dai Mwari akuwanira achawamire semweya. Nokuti kune vamwe vanokutadzisa kubata zvinhu. Kwete nokuti haudi kuzvibata neMwari haana nyasha but you're in the wrong team. Famba nedzinowina. Anozati vanhu pavanosapota bhora anosapota nekuda kuti akadzwa mbiri yekugona kwetimu yacho. Anoda maresults. But kune mweya wetimu manje webhora. Wekuti even yakurohwa anonzwa kuti handisiye ndo yedu. Vanotsamiri kudyiwa kaihona payarohwa akayeruhoiro tetaiwa ndo yedu. Kune mweya wekuti kana yakurohwa anonzwa kutorohwa tesipo. Achamotivetwa nevhiti rayo. Losi iyo anonzwa kuti but ndo kwedu. Faro aitenda mun'anga nokuti angasati asangana nesimba raMwari. Pakauya Moses naAroni vakakanda tsvimbo nyoka dzen'anga dzikametswa. Anochita saiti
kuti aanhu akasasira basa ndakuna Moses na Aaron akaramba rusaidi kuvanhu vachirwa tsvimbo mweya welosi mweya wekuenda kusiko dai Mwari atiwanira nyasha tive part of the team inoattracta favor. Kune zvinouya muupenyu hwako nekuda kwekuti unani kwete kuti une shungu unoda here wauinaye aine role to play pane zvinouya muupenyu hwako. Ndine zvandakaona muupenyu hwangu zvandinogona kunongedzera adzimai yangu kuti dhiya kushinga kwako kwatibhadhara. Why? Nekuda kuti pandaiparidza mustreet ndiine nzara ndiye aita majuti kuwadzana kuwachira vanhu kuti ndiwane sadza rekuti ndizofamba netsoka kuenda kuna festi kumuparidza. Kune mwana wevanhu vaita majuti ekuwachira vanhu mulokesheni akasekwa vanhu vakataura zvavanoda kujaidza murume usoro uchishandiswa kudai datinofamba nekabhaibheri. Saka nhasi vanoti men of God unozoti wasiya woman of God. Why? Because pane role yaakaplaya dai isina type yemunhu iye muupenyu hwangu pakadaipa. So kune nyasha dzinouya nekuda kwekuti wakadira nani. Ukamureta munhu mari ukatadza kumudzorera ukazowana basa kwapo ukazoita kati wapresident ukatodzoka kuno kune munhu wako wakareta mari yako mari yake achikuida but ukaenda president achiti ari kudongamira kusekiso iye anofani mari yako yachakuda kwete nekuti waramba wawakamira naye hari mafanidzwa wewe unozati afaifi yakapera zvinouya yapo pakudzara wainayo majako ukatosunga ipapo yacho mhosva wombera kuri ikoko zvati mari yangu iyo waakapira nayo ndingatisina mati maneradasi. Mwari wangu ndipe mesemweya ndiregere kusunga patimu inoattracta favor ndiregere kubva pahama dzapakadima dzinoda kukunamatai nekuda kwekuti kune dzimwe hama dzichakubvisa kukunamata Mwari zvichakonzera zvinhu zvinouya kwauri nokuti kune hama dzinokunamata Mwari dzinokonzera kuti zvaunodhauta zvinogona kuapira zvikatichibata. I want us to rise so that we can pray. Zvausingakodzeri kubata iti Mwari kuwanirewo nyasha. Zvisingabatwe netime yako iti Mwari ndiri pano ndinodawo nyasha. Zvisingabatwe newe palevu yekufunda kwako nekushaya kwako hama urinherera kudaro nokuti vanhu vanotonozivana nani kuti zvingati zviitike iti Mwari nokuti ndakamuzivai. Ngazvibatike muupenyu hwavo. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor.